I'm sorry to show me. I'm sorry. Saka motive wazoshedza ndinasekuru wangu waendai kunoutano ndichifambisirawo mashoko. Saka ndakazotuma vakazoshedza sekuru wangu anosvikai titaura kumba kwatezva sekuru wacho waenda kubasa vakati anochazogona kuuya after 3 days. Saka 3 days dzasvika yakabva ndifonera zvikanzi ukasauya kumba kwemangwana unogona kudai sei because kana iri mari handitatomuna nozogona handima. Saka mangwana acho makuseni ndofanaka kwandazoona mupurisa wekuno achiuya ndatozoona kuti saka kutora vanganditoda nayo angatoya kuno. Saka nenhau yekuti ndozvakaitika ini nhangu ndasingatarisira kuti ndichazoka because handakatarisira kuti vanozosvikawo December sekutaura kwandata ndaita ese kuna kuchawo ndichipisawo mari kwangandana pamusoro ndakamufonera ndichimubvunza kuti wazoita sei. Sekuru vakati 3 days vanenge vauya zvikanzi hameno. Ivo sekuru vacho kana vari vari kutsvaga mari ndo vachayozorora. Kana mafunge kwa chief endai kwa chief kwacho kana mudona zvikuitirai kana date racho ramukudai kuti tiuye rakunonokera endai kwa chief kwacho ndezva mukuda zvakabva atone ndo tazizwa wakangori mwezi wangori kuswa 26 October uko andishomaruze watiwo waisifana kuti December na December sikuroko but arrangement yange yautsoba manosina kutaura kuti uchabhadhara ucharora mukati noko ndosaka ndataura kuti date parakasvika nasandane mari yacho ndapa chikumbira ndikupanigoo chazvibatanira zvacho kuti zviiti. Saka ndo pavakazotuma shoko kuti sekunga vauye tigare pasitaura umukadzi wako here kana kuti musikana wewe mayana anayeruka kumashure sikaiwewa kundikana kuisa pfumba mashure kwacho kumamaka usemchipiyomurakamira naitofambidzana iwo chendo ikoko saka iwe unofunga chakaita kuti uye azouya kwamambo chakamurwadza chii? nguva yawakatora uchimunyepera yakareba ndiyo yazoita kuti aone kuti hapana patiri kuenda nekuti iwo kumba kwako zvinhu zviri kava nenguva yachanga ndapapasina mazuva akava ukabvunza papa kuti izvozvo mukufambidzana here wapedzisira rinogona nomukadzi wako kufanana ndandani mabesa akawanda izvozvo mana nguva yakati tingaonana ndingawakusva mwedzi chaiwo chakazi ndo ndinyatsotoya kunoka aindipindura mari ndakamufonera nyangwe ndakamuti ndikuda mari yeairtime aiti hambendaona zvekuita akambotora kuti anzi nhumbu yacho kana ngatibvisei nhumbu yacho ukasebvisa chamama ukasebvisa nhumbu yacho chamama nayo nhumbu yacho inotoaita kubvunza kuna baba kuti nhasi muri kuti chii zvamauyiswa kudare kuti nhasi muri kuti chii mukadzi ari kuti muri kuti chii mapapini nyangwe kuroora iye
shoko romukadzi riri kuti ndibudire pacheki. Ya, icho kwadi kuti ndandinoongo kuti nhasi ndachiti kuda kuti ndikwanise kuti mwana achinga sunaitirira kadza wachara akungotaura kuti vanhu kuti mune inyaya tongoti panenge kusangotadza unomukati une vanhu vangani vakura sei? Fisi kunyange 21. 21 ndiyake gari pabhinga ukutongana naye kuwachasizoita munhu kuti wampa mwana wanga wapinda kuto mazuva makati kutsvaga vanhuda kukuroora ugari pabhinga sote chichamuda iwe kukwasha wanga achiti achada mwana wavo waiti mbii pindura saka muchinangwa chavo nawe akuita kuti ndizochinja kuti ndichakwanisa kuva bhozi kana ndakutounzwa kuno kushamara kugadzira wako mukadzi waita izvozvo uyu mwana wavo mwana wakaroorera kuba kwako mukadzi una wasvika papi ndikutasa pasi kuroora ukapisanga yes zemari dzinofamba saka chinja pamwana zvauzisiwa chamudachi amukadzi wechipiri haafana kudzimena nguva yekubvisiwa kana nguva yekudya ndinozvo mukadzi wechitatu iyo ndinotidzemena nodiwe baba ndichaenda kuroora musokati kana zvaramba nganditobvisa nhumbu akatanga nyaya yenhumbu yokubvisa nhumbu iyi ainongwereka neyabata yairamba kubata vanditi ini ndaukuroora sikashi kuti zvinyazoita panshi tanga waita nhumbu vandatawo ndakatangoramba kubata vanditi nhumbu haisi kubata saka todotokubatsira utoti nhumbu yiti vandiendesa kuda madzimai akatotenga banga nemukaka funga ndozvangu ataurira namadzimai vacho vandiendesa kuna madzimai vava kwamarimiro madzimai avo vandibatsira akanditi une jekwenda ngati madzimai avo vandibatsira ongori mwamuri muna june then july handinoenda kuperiod ndobva atonditi saka yatovapo nhumbu atofara atoti saka zvatoita tomukadzi wangu ena handitombodi kuona mumwe munhu pauri ndakatoona munhu ndotomupfuura handitombodi watomukadzi wangu iwo wandinakira wandotoda ndikati alright saka takurongoti tinogara kupindura ndeida unogara nekupindura kokuti unochita zvinhu zvako ikoko sesi mukadzi wangu ari munomushamba iwo unochizviitira zvokumba kwako kupindura ndobva ndatombotanga kutaura nemajensi pafoni vatitsvaga imba mumwe musi akatondituma akanditienda pakati pane imba yandaona unoonoti panoitei ndobva ndaenda ndobva ndati pandibongochitaura pana imba ndobva ndadzoka ndopa akatanga ngotisiya akangotsika-tsika ndondati ndinyarari pamwana mari inini nhumbu yacho yangozikanoma kwedu achaziva zvikuita nhumbu yakabva yazikanwa kumba muna september musi wa5 september ndopakazikana kumba obva abvuma mhosva yake vati nhumbu ndeyangu inini kumana nanzi munhu wako unomuda ndobva ndati tinotodanana ndobva ati ana dedi ndobva watichi saka ngaakutore muende saka vakazogara pasi nehama dzavo vakati hakuna mereji yakadai so deraidotisana vakatisana kuti hai manje nhumbu yacho yakazikanwa pamba saka ngaachingouya arore kana aida munhu wake ngaachingouya arore vaende mune zvakanaka bvati ndinobva handifonera bvati saka tete vakauya vachida kuperekedza kwatinoda kuenda tichingosvika nhasi mangwana ndikubva kuti ndinobvisa nhumbu iyoyo ndati zvichameka sense rekubvisa nhumbu yaakuzikana zvikanzi handisitomboida nhumbu iyoyo ndati auzive here waenda neni kuda madzimai akutanzi zvine basa reizvozvo ndadzidziswa ndege mashangano
vati zvine basa rei zvauteka uyu zvikanzi kumbona zvikanzi nyaya izvona ndati ini ndinotaura zvauri kundudza pafoni kudzangu kubva kundikutaura kumba zvikanzini idzodzo nyaya dzangu tu kana iwe uda kufunga kana udoita zvinhu zvakagenestini ita tonoti unosvika kupi ndati ini ndinoudzwa kuti chiri kumba zvikanzi unoti miscarriage yoya naniwe ungafika ndinabereki wangu natete vati kana nyangwe itori kuma 6-7 kana iri kuma 7-8 months ichibva kuzoti iyoyo ine 3 months payakazikana inge ine 3 months vati koizoti iyoyo ine 3 months hapana kana chimba ndati ko ndakafa zvikanza utombofe asi uri kutyira health yako une 19 years iwewo kana mna aiwo unochemei wakaita urombe kare aunochema nyaya yako wakatsotswa pane zvaanotaura zvese avo vafanira kukuisai zvaangotaura ngezvekuti ndakamufosa nyanyararei unosundza maoko munotinobvumidza mukontribute panyaya dzapeitonga sanosundza maoko pana kutinitenezi panchaupikisa ndina hangu zvandikupikisa zvakamba panyaya yangu taura kuti ndaimufosa uye makadii chiripo makadii nyaya yenyu mai muzukuru munopera muzukuru uyu ndaimuda zvokuti mazuva ndakatanga kutaura navo ndokunga nyaya dzedu dzaifamba zvakanaka koiye zvinezvi pavakazondifonera ndofunga vakazondifonera amai vacho vachinoti no imimi sekuru budai mazviri ndikashaya kuti vari kuti ndibude mazviri nenyaya yemuzukuru wangu nemudzimai wako zvakanditorera pfungwa vafonera ndiani amai angu amai vemusikana wakasiye zvino nyaya yemamiriro yakaita musoro indingokudai vaviri vanenge vataura uye akazopedzisira kuti kwandiri handisisiri mukadzi womuzukuru mazvazvataura mashoko ebhitanisi anotaura naizvozvo mokuudzwa imo achimoda yemuzukuru uyu ndokunge vanhu vaviri vachiirana adhara mukadzi unokuda amuchati angari mukadzi wenyika nekuronga wakataitanga shoma wakange wakaronga chinonzi mukadzi wangu chii kuti munhu ane ari mukadzi wangu chii anenge akaita sei wabvisa mari unovarora asandabvisa mukadzi azvino zvangachitoro saka naiwe shama ukakomborerwa ka wapa munhu mwana womunhu obva azviziva obva arega kumutenda kumurume iwo obva wanzi uri free kuuya kumba kwacho uchiita zvauri kuita aiwa ungochionana nemukadzi ane nhumbu akutozikana nevabereki vake ndo free yacho isu zvatinoziva mwana akangozikanwa kunzi ane nhumbu kwaakaitora but vabereki vake vakati aiwa uyu musikana muri kudanana here akati hongu tiri kudanana akati sezvo muri kudanana iwe uchitsvaga pfuma uite se uroore zvavaifunga nezvavaifunga iwewo hazvisirizvo zvakasiyana bhozi iwe uri muchenjeri ndo basa rako rokufamba uchingopa vane vanhu dzimba kana zvaanomimba wautaya muchaka sei tiri kudaro kudaro nibvunza kuti sei madaro nokuti munyika muno handamboona vanhu vakadaro vane chido chakadaro chokuti iwo wamupa mwana wake nhumbu iwo kuti chiita zvako utsvage mari uroore iye akachengeta nhumbu yacho asi handambozviona atizvakanambo vairedza rudo nomukuwashada kuroora mwana wavo saka iye akati ndakapinda mumba mumadofu ndozvaakaita kufanira ndikachingopedza maisiso uyati mukadzi wangu asina mukadzi wako kuda mwana ndizvozvo waoda kubvisisa wewe
ndokuwa mutongo kusaruwa kuipasaiti tozokuruwa zvanofanwa kubata mwana yao kuzotoaita kupisanonge unoramba kai wausingada kupisanonge anonyeva kungotaura kuda kuti audio yaitaura chimbomira sisi makaenda here kwamadzimai aiwa ndati nanga anomubvunza ndati makaenda here kwamadzimai chimbomira chii chinotanga kupisa pfuma here kana kuti kuuchika mukadzi unotanga kasi process yakatanga ndei kwakanganisika saka wazona zvinoramba pamberi anyway misire mombe yake nembudzi yekubvisa nhumbu yekutaura nyaya yekubvisa nhumbu nyangwe asina kuzoibvisa ndobasa rero handiwada kuroora hauchadati ndinozvo uda kubvisa wakangasa mwana wavanhu amukanawo tinombodare mudare tinongoda kubvisei nanyika mombe ngani 2 misire 5 hanzi 5 zidzawanda auzokwatizausingakona my friend kukanganisa upenyu kwaita mwana 19 years wamukanganisa pamwe angaida kutoningirira mombe 5 idzo dzinoona start yekuti aone zvekuita muzukuru ari kuti haakwanise kuzviita iwo hausikwanisi kuita kuti uzvikwanise nokuti nyaya ukaibhara ende waibvuma akanyepera mwana wekuti haana mukadzi waitokumbira kuna vangu kuti munenge mandowazira kuramba utokotinya tida kukuyamura sitakunyara kutaurira chifi nyaya iri kuitika munomo ndekuti chifi ari kutoziva kuti iwo unoda kusvita munhu anorema wezoku wakapedza kuroora asi apapa iwo waitotemba uchiti ndichanzi mombe mbiri oraida kusangana munhu anokumbira mudzimambo ndozisetu iwe netikasiyana umwe pamusoro pangu asi ndi pamusoro pangu uri pamusoro pangu anoramba uri pasi pangu chindiudza mombera echikumbira ndakubvisa 3 chimusirai 4 ndazwisisana taisa zviri pamutemo wodarero anozva ndazorwa akashambuke munhu wapakliniki uyoyo anokubatsira iwe unoudza kuti mumoto iyoyo muudzi ndichamubata akati jambadare chandisina zvakakwana zvokuti timubate asi taita sei chambata umuudze kai wadini unomuze waunotamba naye tomubata ngaamire kubvisa vana muwadzanai nhumbu pamubata tomukaisi state iye uye mwana wewe wamuzi nomutaura inonosere mwana ozawabvunza nomuzadzi kuita mari ibotsi chinobasa isignature mari ndinotaura nyama yakudhura mazana inonosane kutaura nevanhu nyama yakuita mari pekechi vadhura saundi iyo mombe yacho mufunga kweidingaita mari yakuita $5 400 haye nyama yakachipa 600 kasi ndine mabhuru mahombe angu anoita 900 chuka yakunyika waisa namba dzechitupa nefone number asi paunowanika ndobaziya haisi nyaya kule ndomuziya paanowanika munyika munhu anogara hapana vaneti ada akangoita nhambetambe aichingotaura kuti ronga rusha mwana udabata mombe botsi chamari nanyika
awasaombera nokurwa mari yakana 250 nobhadharwa rini mari muisire mombe dzake dzimwe dzokwana 4 idzodzo nema 270 handingazokurirwa kwari mwaruto naidiozo 270 zvose momisira yedu yechimina inova ichifamba nembudzi yayo katesi next day isplit yemombe dzatati 4 idzo first end of December 2 mombe end of January 2 mombe auyai big man I know you pana kuremera inonotengesa bviri moti yako ndendaiona padza haisiro nechibhaa chakadai dzinobereka vhiri ndiyo nyamaro pakaibata iwe munhu akachema misodzi saka usandito ndiibati mazuva antera ndikupe namba plate emoti yako ndokupe ndakuona uchisvika ndava ndaiona chienda kuda ndakusiya Ramboka Jimira. Definitely good.